Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios chitubu che content chitubu chisingapu chitubu chinonwane munhu wese chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana unga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Hanzi supporter yeZanu PF mawane nyaya yacho ndo yakaiva. Hanzi akaenda kunolaza akatozoba masini ikoko, but azosangana nemunhu akalaza mutonazi mumasvingo CBD vabatwa kunzi G mawana. Ndo nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje zvikanzi ndipe 10 mari yangu plus mamwe masina awakaba. Comment section iri kubvira, iri kupopota zvikanzi vanhu vakila zivhu muri kutinyadzisa. Chiko chamunenge muchiita vanhu veZanu PF. Vanhu vari kutaura zvinhu zvakasiyana siyana, zvinhu zvakawanda mucomment section. Saka ngorega nduye nayo nyaya iyi, nduye nayo panapa muzvionere mega kuti ndo zviri kuitika zviri kuitika kunze uko, hakuna kumira mushe. Vari kungofunga kuti kana vachisapota ZANU PF, kana vachiita zveZANU PF, zvinhu zvese zvango zvemahara, zvinhu zvese vakungotora pavadira. Ndo mafungiro avo avari kuita. Saka ndo nyaya ndiri kufamba nayo manje. Sezvamunoziva kuti ina handifambe nedingindira rekunyepa, ndinofamba nedingindira rinoti umbo evidence. Ndoya nayo ndokuratidza umbo huripo kuti uyu ndiye musharukwa wacho, uyu akaita sei alaza musharukwa haana kuzoita sei haana kuzobhadhara. Ndo nyaya yacho iripo ipapo. Handiti right, let me just set up and then tatoita sei tobva tatopinda munyaya yacho zvamanje. Pandisandapinda munyaya yangu zvizere ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasemu namba idzodzo. Handitika gwenzi rePhytomed aiwaka hanzi richiripo ende richiri kurova basa sebasa, harisi kuita sei harisi kudzokera kumashure. Chaunongofanirwa kuita chete kubata namba idzo dziri pascreen idzo. Kana uri kuSouth Africa dzakanzi South Africa wotaura nemusikana anonzi Nyari. Kana uri kuZimbabwe wobata namba dzakanzi +263 idzo. Very sorry about that. Ndiri kuti kana uri kuSouth Africa unobata namba dzakanzi +27 idzo wotaura nemusikana anonzi Koni. Kana uri kuZimbabwe unobata namba dzakanzi +263 idzo wotaura nemusikana anonzi Nyari. Vasikana ava vanokubatsira zvinhu zvako zvoita sei zvoendeka. Handitika ungave une musoro, ungave une musana, ungave une mudumbu, ungave une zvipi zvirwere zvaungangosangana nazvo, aiwaka ndo vanhu vacho vekutaura navo. Then anzi qalisa iwe maqaqa nemaqeqeqe nemaqoqo yaxosa kainonetsa. Anzi qalisa consulting aiwa vari kutaura kuti kana uchifunga kuda kutanga zvebhizimusi, web designing, digital marketing, logo designing, company registration, zvese zvaungangoda kuita, mapepa etax, zvese aiwa bata namba dziri pascreen idzo. Ndo vanhu vacho vari kuita zvinhu zvamanje vanokuitira yese yamuri kuda in terms of of business. Right, rega ndipinde muvidhio rangu ndikuratidzei mukomana akabatwa kunzi dzvi achinzi mari yangu iwewe, mari yangu ndo yandiri kuda 10 mari. Right, but before I do that, let me just read the caption for you quickly mozvionera mega, because pane vamwe varakashi nevamwe vanhu veZanu PF nevamwe vanhu vekwana Magaya vari ngouya panapa kuda kuzovhiringidza vachitaura kuti inyaya yakudhara, inyaya yekunyepa. Kwewo tiudze yako yechokwadi iwewe. Namba dzangu ndogara ndichitaura kuti idzo dziri pasi idzo, tione sei nyaya, titaurirei, tiite sei tidzifambire nyaya dzacho. Zvikanzi a darling sex worker drags a client in masvingo CBD after he failed to pay the agreed
$10 agreed for the service. The sex worker accused the man of taking advantage of her. Ndo nyaya iripo iyi. Papaiswa video pasi pacho. There is the video. Do video riripo iro. But I'm gonna show you the video from other source so that munonyasoona zvakaita sei zvakanagisisa kuti zviri kufamba sei uye zvakaita sei zvakamira sei. Rega tinzoti chii chambonyasoita. Imo mune munhu umo. Yatadza Kubhadhara. Nyaya yacho yanga yatengwa nana makuruwani zvikanzi mupana ipa munhu mari yake. Aiwa mahwanayo mupana yaifanira kungobhadhara nekuti pakashata mahwani. Da kuti ndikuratidze macomments hanzi mune munhu umo. Mune munhu mukati umo. Pari kupisa baba. Regedza tinzwe kuti comment section inotigamuchira sei panyaya iyi, tinyasonzwa zvizere kuti zviri kumbonzi chiko pamacomments apo. Right. Hanzi money should be first before offering service. Muri kuwanzwa vatotanga vanoziva vanhu vacho chaivo zvikanzi neumwe boys rangu kana mafunga kuita chinhu chinomakisa ichi chekukecha, ingoendai makarongeka, negotiate nekutaura mari yaunayo, pay it and live without causing a sin. Chibaba chiri kutaura kuti kana ungori nezvinhu zvako uchingoda kunoita zvaunoita, bhadhara mari, woita sei wosiyana nazvo, woita sei wotaura yaunayo. Zvikanzi $10 ari kudhura uyo. Zvikanzi it's cheaper. And it's cheaper in SA, so I heard amene takazvinzwawo kupiwe, but ataura kuti hanzi zviri cheaper kunoku kuSouth Africa. Amene takazvinzwawo kupi, takazvinzwawo nani, rega tidzike tinzwe. Zvikanzi kubatwa kuti dzvi. Zvikanzi Zanu PF. Macomments tinoseka zvedu, but ukazonyatsofungisisa nyaya idzi dziri sensitive, ukaona munhu akusvika pakudai so inini before I'm too quick to judge, ndotanga kutarisa masituation kuti pamwe ndo yanga toriwo mari yake yemuriwo yanga akatotarisira, kana kuti mari yekuti atenge chingwa kana kutenga hupfu, and then iwe womva waita sei, womva wamuginya bvura. Aiwa zvinhu zvisina kuita sei, zvisina kunaka. Zvikanzi whatever the nature of the transaction, a man should honor his commitments. Hanzi ukataura kuti kubvisa 10 chingobvisa. Zvikanzi vanhu vakila zivhu motinyadzisa. Vakashata. Zvikanzi akahodha kupi. Zvikanzi pakangobviswa mutemo wekuti tisunge vanhu, hanzi pakabviswa mutemo wekuti tisunge vanhu ava, nyika yakabva yaora. Ainge achida kuti tisasunge vanhu ava, because I remember mazuva aamai vachitaura kuti chipfambi cha legal vaakubvumirwa vasikana vanenge vari
pabasa, ndosaka makazoona kwakabuda mahure for ED. But ameno tomunoti chiinazvo anga akadzvanywa mukomana kunzi dzvi zvikanziunza gau budisa gau rangu pakashata. Ndonyaya yakachifamba naizvo manje. As for me, DJ Oli and the rest of the group behind the scenes, truth is bye for now.